Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai tichingoti maswera sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri mukadzi ane makore 30 years ekuberekwa. Ndauyawo pano paplatform penyu ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so: ndodawo kureurura kuti ndakachitawo murume wangu kuzosvika ndichizobatirawo pamuviri, uye ndakachita nebest friend yemurume wangu. Zvakaitika ndezvekudai so: inini nemurume wangu tinogarawo muno muSouth Africa. So at that time friend yake mukadzi wake ainge ari kuZim. So murume wangu akabva azobuda achiti iye kune kwaainge achifanira kuti ange achizoenda kunoshanda. Saka murume wangu iye anoita zveplumbing, ndo basa rake raanoita. Saka uko kwavainge vakatorwa nemurungu wavo vachinzi vari kuenda, ndakabvunza vamwe zvikabva zvanzi vainge vachangonoita 1 week, ende zvechokwadi vakazoti vava kuya. Then ndaingobvunzawo vamwe vakabva vati vainge vachazodzoka after 1 week, but iye murume wangu akabva azosara. Then almost a month later on ndo pandakabva ndatoona kutoti munhu uyu kwacho kwaainge akaenda there was something that was going on. I never had my intentions ekuti ndinge ndichizochita murume wangu until the day randakazomufonera. Ndakati ndamufonera kudaro ndikabva ndatonzwa kutoti paakadaira call then kwainge kuine mukadzi uyo ainge achitoratidza kuti ainge achitoita bonde waainge achiita bonde naye. Ndokubva ndatodropa call. Ndakati ndadropa call kudaro then iye murume wangu usiku hwose haana kana kuzombogara akandifonera, akabva azondifonera mangwana acho. So after that ndopandakabva ndazongotanga kufila lonely. Ndakati ndatanga kufila lonely kudaro ndopandakabva ndachizotsvaga mafone numbers efriend yemurume wangu. Saka mafone numbers efriend yemurume wangu ainge ari mune imwe phone. Ndokubva ndazotora foni iya ndikabva ndazotora mafone numbers, ndokubva tazotanga kutaura. Takati tatanga kutaura kudaro iyo akabva atondiudza kutoti ainge agara aine maproblems ainge achisangana nawo mumarriage make. Ndokubva tatanga kutaura paya. Mukuzonotaura kwedu ndo zvakabva zvazokonzeresa kuti tinge tichizotanga kudanana. Zvino takati tatanga kudanana zvekare tikabva tazotanga kusangana pabonde tisingamboshandisirane dziviriro zvachose. So after about a month, but now murume wangu iye ainge adzoka, then ndakangoramba ndichingosangana zvekare nemurume uyauya. Ndobva ndazoona kuti ndainge ndabatira pamuviri, ende ndakati ndichinoverenga mazuva angu ndikabva ndatoona kutoti zveshuwa ndikabva ndaona kuti pamuviri apo pandainge ndabatira painge pasiri pamuviri pemurume wangu, but painge pari pamuviri pefriend yemurume wangu. So mukomana nhasi uno mwana wangu wechinhamba 2 murume wangu atozvizivi kuti mwana uyu mwana wandakapiwa nefriend yake. Saka ndangoyawo pano ndichiti ndoda kungoreururawo kuti izvi ndo zvandakaita. Ndakadanana nefriend yemurume wangu kuzosvika ndichizopiwa mwana. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatisamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Ndakedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Iniwo ndine secret yangu iyo yandiinayo. This truth I've been hiding it mumwoyo mangu, and there is a dark part of my life, ende masimba awo andiinawo. Ndine mweya iyo yakandipa masimba acho iwayo. Saka ndichitoyawo panapa inzirawo dzangu dzekuti ndinge ndichizama kubvisa this guilty feeling that I have in my heart. Saka inini for many years, even though ndakatoendawo kuuniversity, but ndakabva ndazotanga kuita zvekun'anga, and I've been known as a powerful witch doctor in my community. Vanhu vazhinji vainge vachitoya kwandiri vachida kuti ndinge ndichivabatsira. Vanhu vazhinji vainge vachitongofungidzira kutoti izvo zvandainge ndichiita zvekun'anga yainge iri nyaya yekuti
iniwo pachangu ndakatongozvarwawo ndiine chipo ichocho, asi chavainge vasingazivi ndechekuti inini pandainge ndichiri kuyunivhesiti ndakabva ndazotanga kudanana nevamwe lecturer vangu vainge vakaita vechikuru. Saka lecturer ava naivowo vainge vachiitawo izvozvizvi zvechivanhu. Saka vakabva vazondiudza kuti vainge vaine mudzimu wavo wavainge vachida kunditengesera. Saka ndainge ndisingatozivi kuti hakuna zvakadaro kuti munhu anokutengesera mudzimu wemumusha. In simple terms, ivo vainge vachida kutonditengesera chikwambo chavo, because chikwambo ichi vainge vakambozama kuti vange vachienda kunochirasirira kumadziva, but chairamba manje kuti vange vachienda kunochirasa. Saka mukuzonodanana uko kwatainge tichiita, ndo pandakabva ndazongoona sekunge zvainge zviri nani apaka ndichitofadza mukadzi wandainge ndichida, ndikabva ndazobvuma kuti iye ange achinditengesera mudzimu wemumusha mavo. Saka takabva tazoenda kumba kweimwe ng'anga iyaya ndokubva yazodzoka nesu kumba kwavo lecturer vaya, then ndokubva pazotanga kuburitswa machira aya emidzimu, tsvimbo nezvakangosiyana siyana zvinoshandiswa pachivanhu. Saka ndakabva ndazonzi zvinhu zvose izvozvo ndaifanira kuti ndinge ndichizozvitora ndokubva ndazozvigamuchira, ndikabva ndazovapa mari, but mari iyi ndakazonzi neng'anga ndaifanira kuti ndinge ndichizouya kumba kwayo ng'anga iyoyo, then ndobva ndazoipa mari sezvo ndainge ndisina mari. Saka mari iyi yainge iri yecoin yekudharadhara, ndokubva ndapiwa coin riya, ndokubva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichiomberera uye zvekare ndinge ndichipa mukadzi uya wandainge ndichidanana naye coin racho riya, ndokubva ndazomupa, then ndikabva iye akabva azondigamuchidza machira aya, tsvimbo nezvimwe zvinoshandiswa pachivanhu. Ndokubva ndagamuchira zvinhu zviya, ndokubva ndazoenda nazvo kurumu kwangu. Saka takabva tazonzi painge pachidiwa mari yefuel, yekudira fuel motikari meng'anga iya tikwanise kuzoenda kumusha kwemukadzi uya. Saka takazotomirira month end, because mukadzi uyu ndiye ainge achitongondisponsawo zvake. Month end yakazoti yasvika paainge awana mari, ndopatakabva tazoenda manje, tikabva tazoenda kumusha kwavo. Takasvikako huri husiku deliberately, because tainge tisingadi kuti tinge tichizoonekwa tichipedzisa mhiko dzatainge tichida kupedzisa. Then ndokubva tazoenda paguva revamwe avo vaainge achiti sekuru vacho. Apa vainge vakavigwa, mainge makaita mumabvokocho, mainge muchityisa zvekuti ndainge ndichingozvibvunza kuti saka izvezvizvi ko kana kuri kunzi munhu ukatemwa nenyoka unoti watemerwei nenyoka. Asi takazoti tasvika paguva rasekuru vacho, then ndakabva ndazonzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichifamba ndobva ndazonoisa coin riya paguva rasekuru vacho, ndokutotenga kwandainge ndichinzi ndainge ndichiita mudzimu wemumusha. Takati tapedza kudaro, ndokubva ndazonzi ndainge ndava nemasimba nawo ekuti ndinge ndichikwanisa kurapa. Izvo zvekurapa ndainge ndagara hangu ndichizvifarira, ndiri munhu uya wekuti ndinongofarira maherbal treatments. Saka ndakabva ndatotanga kutorapa ndichitori payunivhesiti, then vaiuyawo nesiki dzavo ndaibva ndatovapawo maherbs ekuti vange vachinwa. Vamwewo zvekare vainge vaine zvirwere zvakasiyana siyana vainge vachingouya ndichingovabatsira. Kudzamara umwe musikana uyo watainge tichidzidza naye paakazonzi ainge abatwa kensa, zvichinzi kensa iyi yainge iri pagumbo. So ndakabva ndazongoroteswa one day, ndikabva ndatoroteswa muti wacho vandainge ndichinzi ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunochera, ndobva ndazotora midzi. Musikana uyu ndobva ndazoita mazuva akati kuti ndichingomupa mvura achinwa yandinenge ndakasanganisa nemidzi yacho iyoyo, ndobva ndamupa iyewo akabva angovimbawo neni, ndobva atangawo kunwa mishonga iyoyo kuzosvika achitopora. Akazoti adzokera zvekare kureview, madoctors vakatoshamisika kuti the cancer had totally disappeared. Saka kubva ipapo vanhu vazhinji vakabva vatotanga kutoziva kutoti munhu uyu ainge achitogona uye ainge achirapa. Mumusha vanhu vakambotanga vacharamba, because we were going to a Christian church, but nekufamba kwenguva vanhu vakazongosvikawo pakungozvigamuchira kuti ndo zvainge zviripo. So mukoma pane pamwe apo pandakazorota rimwe zisekuru iro rainge richiti zvarainge
zvandainge ndichiriitisa rainge risingazvifariri, saka rakabva rangosimuka parainge rakagara rikabva rati ndafunga kudzokera kumusha kwangu ndinge ndichienda kunochengetedza dzinza rangu. Ndokubva ndatosara paya. Ndakati ndasara paya, hei mukoma, ndakabva ndazotanga kuatakwa nedzimwe mhuka dzakasiyana siyana. Zvose izvi zvainge zvichiitika ndiri kuhope. Ndakati ndodanidzira kudaro ndichingotsvakawo munhu kana kuti chinhu chaikwanisa kundibatsira. Ndopandakabva ndazoona kamwe kadhara aka pandakakaona kainge kakarara machira aya awo andainge ndakatengera emidzimu, kakabva kati with my permission kaikwanisa kuzotanga kushandidzana neni kachindibatsira. Ndokumuka kwakazoita chikwambo chainge chakarara pose ipapo. Zvose izvi mukoma, when I woke up I never told anyone, ende vanhu vakabva vatoshamisika kuti ndainge ndava nemamwe masimba. Saka kachikwambo aka iko kanopota kachishanduka, but nguva zhinji chikwambo chacho chinenge chiri chimunhukadzi, uye zvekare chinenge chichida kuti chinge chichirara nemadzikoma angu nevanin'ina vangu, uye zvekare achitonyari kurara nevakuwasha. So mukoma, izvi zvakabva zvazokonzeresa kuti ndinge ndichizova nesimba rakati one day. Ndakati ndaita simba kudaro, ndo pandakabva ndazorota one day. Ndakarota ndakamira pamberi pechurch ndakabata bhaibheri ndichitoparidza. Ndikabva ndati what is the meaning of this dream? Ndokubva ndazomuka paya ndikabva ndatoona kutoti apa ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichitoenda kucollege zvekare, ndinge ndichienda kunodzidzira kuita zveupasta. Then later on manje ndakati ndiri pakati pekufunga, ndokubva chikwambo chiya chazouya kwandiri chikabva chandiudza kuti icho ndo chainge chakandirotesa hope dziya idzo dzandainge ndakarota the previous night. Chainge chichida kuti inini ndinge ndichiita mari ine mumvuri, and the only way yekuti ndinge ndichikwanisa kuita mari hunge ndatoenda kuchechi, nekuti ndo kachainge chichiti ndo kwaiva nevanhu vaikwanisa kundipa mari. Saka chikabva chazondirakidza oil, chikabva chanditi unomaona mafuta awa, ndichazokubikira mafuta awa, so that wose waunenge wapa mafuta awa kana akazomazora mafuta awa, then anobva azongoramba aine good luck. But iwewe unofanira kuti unge uchiita sekunge mafuta awa unenge wakamapiwa kubva kune maspiritual fathers ako, uye zvekare unofanira kuti unge uchiita sekunge ma-anointing oil, ende usamborakidza vanhu kuti anenge akabva. Saka chikwambo ichi chakabva chazonditi kana ndakupa mafuta awa unofanira kuti unge uchizosimuka, unge uchimboenda kuNigeria. Ndichatsvaka kuti ndingataura nani kuNigeria kana wabva ikoko wobva wazoti wapiwa anointing oil. So chichindirotisa zvose izvozvo chainge chichindiudza kuti zvinhu zvainge zvichazoitika later on in life. So mukoma, chakabva chazondivimbisa masimba ekuti ndinge ndichikwanisa kuprofita, uye zvekare vanenge vachindinyeya ndinge ndichikwanisa kuvanzwa vanhu vaya vachitondinyeya. Chakabva chazondiudza kuti ichowo sezvo chainge chimboriwo munhu, nachowo chainge chichida kuti ndinge ndichizopotawo ndichichipawo ropa. Ndikabva ndati izvozvo here. Saka takabva tazobvumirana. Dzimwe mhiko dzacho dzandakaita mukoma, hei, hadzitauriki papublic, but mhiko zhinji dzandinoita nacho chikwambo ichi ndichizadzikisa mhiko dzacho idzodzo ndinenge ndichirara nacho. So ndakabva ndazoenda kubible school. Ndiriko kubible school kuya ndo vanhu pavakabva vazoona kuti ndainge ndiine chipo chainge chiri pandiri, asi vanhu chavainge vasingazivi ndechekuti chipo icho chavainge vachifungidzira kuti ndainge ndiinacho chainge chisiri chipo chechokwadi, asi chainge chiri asi chikwambo chiya ndicho chainge chichindibatsira kurapa vanhu, kuporesa, uye zvekare ndaiti ndikanamata kudai. Pane imwe miracle yandakatomboita pabible school, ndobva ndabuda panze ndichinamata, mvura igoti yatanga kunaya, vanhu vakabva vaona kuti yazvishuwa munhu uyu ane chipo zvechokwadi. Ndakazoti ndagraduata ndopa ndakabva ndazotangawo chechi yangu. Nanhasi uno I am still running my church. Chechi yangu iyi yatova nemabranch munzvimbo dzakasiyana siyana. Zvino mukomanachi, chazondiunzawo pano ndechekuti ndiri munhu wekuti ndava kungogara ndichingorota vanhu vakafa. Ko vamwe vanhu vanokwanisa kuti ko iwe unogotya chiko pakurota nekuona vanhu vakafa, iwewo uchitokwanisa kutotaura nechikwambo usingatyi. But zvine musiyano, because chikwambo ichi icho
neni tine chitenderano chedu icho chatiinacho chatakaitirana, saka hapana pachingazombouya chichida kundiuraya, nekuti kana chikandiuraya ko chinozosara chichifidwa naNiko. Saka ava vanhu ava vanouya kwandiri vazhinji vacho ndeavo vandakachekeresa, saka avo vanotoya kwandiri vaine musindo. Vazhinji vacho vanenge vachida kutondidzipa, kuda kutondiuraya. Handisisina kana zororo, kana mudzimai wangu atombonzwisisi kuti ko chii chiri kumboitika, because nguva zhinji ndinongobuda mubedroom kana ndava kunzwa kuti vanhu vaivaya vava kuda kuuya, then ndinobva ndazonorara mune imwe spare bedroom. So kana ndava kuya ndinobva ndangoti kana zvichida kundishungurudza ngazvindishungurudze madiro, at least mukadzi wangu asingaoni, because dzimwe nguva dai kwanga kuri kunzi maziso ake emweya akavhurika angadai akaona zvakawanda mukadzi wangu uyu, because dzimwe nguva ndinokwanisa kuti ndakarara paya, vanhu vaya vakafa pavanouya vanobva vatondisimudza kudai, vobva vatanga kundirova ndiri mumhepo kudaro ndichingorohwa. Apa ndinenge ndisitomborina kana control at all over my body, ndinenge ndichingorohwa chete navo vanhu ava vandakachekeresa. Mukoma dzimwe nguva ndinokwanisa kuti kana ndikamuka ndinobva ndaona kuti bedroom rose rinenge rakazara neropa. Ropa racho iroro rinongoramba richiwanda kudzamara ropa racho rava kutosvika kuceiling. Iniwo ndinenge ndava kunyura muropa racho iroro, then ndobva ndazofa, but ndinenge ndichifira ndiriko kuhope, saka zvinozorwadza paya pandinozomuka. Ndobva ndanzwa kuti pachipfuva changu apa panenge porwadza zvekurevesa. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindinamatirawo. Yes, it is strange enough kuti n'anga yakazova pastor, but now n'anga yacho yava kukumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichinamatira, but ndichowo chikumbiro changu ichocho. Handina kana pisi zvachose mukati mekurarama kwangu. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna pastor avo. Zvakangoma hazvo vedway, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hey pane imwe message yabva yapinda, only a single message yabva kuna I think mukoma I think nemukoma vedu Pozi vachiri kutaipa nyaya yavo, but pane zvavatanga kunyora vakabva vanyora ivo vachiti makadii mukoma, ndiri kuuyawo neconfession yangu. Ndakapa hanzvadzi yangu sutu, but sutu iyi yainge yakambopfekwa nechidhoma changu. Strange things do happen in this world. Regedzai tinge tichizonzwa kuti kana vapedza kutaipa nyaya yavo vanenge vakati kudii munyaya yavo. Ngatitaurei napastor avo mucomment section. Hanzi ndiri kukumbira kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindinamatira, but inini ndiri pastor n'anga. Vanhu havazvizivi kuti ndainge nditombori n'anga. Pandakatendeuka ndakutendeuka nemwoyo wangu wose, ndakatendeuka zvokungotsvakawo mari chete. Strange things indeed they do happen in this world.